kutendawo ndakauya panapa ndisingaoni ini ndoda kutendawo ndakauya panapa ndisingaoni ndakabatsirwawo namadzibaba ndakasvika pakuona bandakabatsirwawo nechiremba ndakasvika pakuona kana sindokutendawo madzibaba wakandibatsira nanhasi ndokutendawo ishe vakandibatsira asi izvi ndaya ndiri kukwira kunamatirwa musoro wangu hausi kunyarara uri kungoramba uchirwadza ndokuedikirifere auya afutsira masoro akauya afutsira maziso kudai uyo atoiswa muchipatara uyo atoiswa muchipatara achiitwa operation achinzi achiitwa mbiri yamwari imbiri yamwari mbiri haisi yangu mbiri ndeyababa ndatee kutenda chiremba mwana wangu mukomana wandakanga ari pano second born yangu mwana wangu mukomana akanga ari pano second born yangu anoita zvekuvezana umoenda kukosi anoita zvekuvezana umboenda kukosi avakangonzi nachiremba uya nemushini wako ndiubate chete nawo ndobva vangomubatisa akauya nawo ndobva vangomubatisa mai zvinoita here izvozvo vangobata chete ndikati zvinoita kutenda chiremba mwana wangu zveshuwa makastoma handizivi kuti ari kubva nekupi ndoda kutenda chiremba mwana wangu zveshuwa makastoma handizivi kuti ari kubva nekupi pana iye saka pari zvino akatenga ane stand yake glaudina